pamusoro mutape mushure mukunga taite nyaya yemusharuka wedu amutukuwe takazoona zvakakodzera kuti tiende kodaidza amanhanga unova ndiye muprofita wekutanga wakabate zviro zvekwamutukuwe kuti kune zviro zvakashata kusvika zvasvike mukuoraswa ndokobudire kwambuya bhora tobva taona zvakakodzera kuti zvijeke pamberi pedare rachifu mutambara kuti mbuya bhora ave ari pano. Saka takazoatera mbuya bhora kubva taona kwakuape pepa rawo taende kuna sabhuku wawo. Sabhuku wacho akataura kuti inini handina kumbobvira ndambozwe nyaya yakadai ngeiyi. Iyi itori first time yangu kuzwe nyaya yakadai kuti yakaitika muvillage mwangu. Mbuya haana kumbotitaura kana kuti kwainga nechikwerete kana kuti pane zvakanga zviriyo. Ndamutendedza kuti muende kotora mbuya bhora aende kotongo kudare rachifu mutambara. Kubva afanana na headman wake obva abvuma kuti iwai makasununguka kuti mutore mbuya bhora aende kozvimirira kudare kwachifu mutambara muzotipawo outcome inonga yabude ikoko. Saka ndinotenda mutape kuti ng'anga dzapamberi penyu nemushopero. Ukaendese mapepa ndaikumbira mapepa use mari apa aone kudare dare anhu wawo kudai kutongesana na sango. Mapepa aya mochibudisa moise mari dzakarehwe padare ziya muone kuchitaura namambo. Pamusoro nenyaya ndashaya mari ndashaya sekuti ndakandogara zvandakaita ndizvo ndaane nguva yakareba handina kutoponeswa nemukadzi unoite tototi kichaumbote zvirowo mopuwe sadza tototi asi ndaona zvakakwanira kuti ndiuye padare handingatiba handina chiro ndiri chichemo kuti ndazoonawo pendinoona ndinounza senza ndiri kurwara. Zvakanaka musharuka kundokubatise nyika. Ibe pepa haana kukwanisa kusainirwa ndamanhanga haaoni. Saka haana kukwanisa kusaine pepa. Saka pepa riri kutodzoka riri blank asi amanhanga acho ari pano hawo. Anogara naye amanhanga ndakasvika aine kamwana asi kamwana kana kutobamira auya naye atisaidiri pepa ravavavo azosene pepa sende pepa nemwana hakuna kitu kule mwadi pane pawari ora ndiri bo okay senta ke time kanisa wadari kushoro ari kushori ba ndanacho mna kushoro what is shora ari dani so cha game set mapimusi atiri zirimosi asimu yakumere magoti bakisi amtuko wamukana wenyu wekuti muchione kutaurire dare zvakaitike pamusha penyu anhu akamubatsira apano ndiwe ere anhu akamubatsira akandibatsira ngai kwakaende bhegi ndiwe ere anhu mwakasvike kwakaende bhegi ndakazoona bhegi iro tsamba youya kubva bhegi rakati ndiwe ere ndiwe wamukana wenyu wekuti muchitaurire dare zvakaitika
uyabhora munadaidzisa pamusoro sangamire ndina Mutikwe Oliver ndiri kutsanangurire Dare. Inini ndakapindirwa ngetsawana yekurwarirwa ngemudzimai wangu. Ndapinde mudambudziko rekurwarirwa ngemudzimai wangu, ndakaenda kuna Manhanga kuti Manhanga woye zvimuri munobatsira amwe anonga achishupika. Inini ndiye dambudziko rendinaro nekurwarirwa kwendinoitwa ngemudzimai wangu. Saka Manhanga akasimuka akauya kumba kwanguyo akaedza kuita zvaanokwanisa kubatsira mudzimai wangu. Ari kubatsira mudzimai wangu akati zvandiri kuona pano baba Mutikwe woye, ndiri kuona kuti kwazi machira emunawo pano emunotamba ndiwo marusha enyuwo akashata. Hino akashata oitwa sei? Kazi akashata, anofa kuti abve pamba pano. Zvakanaka dzadaro siya ndakaenda zvakazi kwazi ainge ari manheru vacho zikazoendai izvozvi zvimutoenda kuabvise mumbamo atorara ari kubanzi kuzvikwerei. Ndozvoya mangwana ndozvekuanamatira kuti ndiyodini ndione kwaise kumvura. Ndakaita saizvozvo, ndakaenda kumba ndikataura mudzimai wacho wairwara kuti zvazi mashira akashata. Ino nyamasuno zvazi arari atori kubanzi asasagare mumba muno. Saka ino ini ndakukorekita zvinokudise kubanzi. Zvakanaka zvimataurirwazvo vamoita. Saka ndakaunganidza zviro zviya, ndikaunganidza machirawo zvese mubhegi morwi ndakapinze mubhegi kwakutokura kubanzi kuya. Saka zvadaro zviya, the following day yacho Manhanga akauya akaita uya Mutikwe chiwiro chichaita ngechotezi kubatsirani mai. Akaita Manhanga akabatsira mai aya, akabatsira akapedza zvikazwi zviro zvindakataura kuti kwazi ngazvizonga zviripo zvakada ngemachira aya zviri papi. Tikapangidzira Manhanga aya, Manhanga aya akaita zvaanoita ipopo, akanamata kazvati ichipusire mvura dzawo dzainge anamatira. Apedze kudaro akati zvino chitoitiwa nyamasi uno tichende kodini kurara chisipapa pano zvitende kuiswa kudziya. Akataura nenzvimbo yacho yekuti pazi madziya yacho anofanira kuti zvisoradzwe pakati. Zvakanaka. Saka vana vangu vakandiita akazotora zuva rachoro wakutende kotsvete machira aya mvura tichiopedza nazvo. Tapedze kuendese machirawo kwe2 days. Rechitatu takazoona toone musikana wakauya. Musikana wasvika wakasvikira nedzivapo achichibvunza kwaMutikwe ngepi zikana kuzopangidziwa kuti ngaapo. Obva asvika pamba paya. Asvike pamba pangu paya, inini ndanga ndabvapo ndaenda kumariti kwandanga ndaenda kobatsirawo nhamo yanga aita. Sekuru angu yanga ashaika aketani. Saka ndakachayirwe foni ngaarora kuti baba woye chimbotodzeka uno kune mweni uno. Ndikabva ndadzoka ndazodzeka uno zvikasa chikaidze chiita baba ngechoti mweni uyu. Mweni wasvika pano chiti ndotsvake kwaMutikwe, ndinotsvaka Oliver Zeizwani Mutikwe. Tikati wati ikazwa Oliver Zeizwani Mutikwe ndiwe tiri kutsvaka. Mwachibva muripi? Asiko 22 izvo ndokwendabva ndiri kwambuya Dhora iyi kwambuya Bhora. Haiho zvakanaka. Kakanana ndikati chitsvakire ndazosangana naye musikana chitaura tizwe chitsvakire choaita Oliver Zeizwani Mutikwe unenyi ende unondiziya sei? Imwiwo zvikazvi zvinozwi yazi bhegi nemwakatumira nezviro rakasvika. Bhegi rakasvika nezviro ndakatumira zviro rakasvika rikasvika. Hino zvazwi ndimai ndikuyango zvazi hazvitobviri wandosvika nacho bhegi rinei. Ino the very same day yacho nhasi uno unofanira kutoti udzoke nawo anopana. Pakandibaya kwambe kutsanangura kwaakaita kuti Oliver Zeizwani Mutikwe zita risikazikanwi ngazhinji asi rakaende kobude ikoko. Saka ndakadaidze mukororo wangu ndikati mukorore uyo uno asi bva wakagadzirira hausi kuti gumire kupamba pangu pano pa tine rwendo rwaitika rwetisingazivi. Saka wakauya mufana kati ndo musikana zvauya achitaura panapa ndoti tiende tozwe pamwepo kuti tichadaidzirwa nemunhu wetisingazivi chii. Wautogadzirira zvaro utoti pote wautosimuka watoende paredziwa kusvika panedziwa paya watotsvake marifti paya wakosvika pa22 po wakudzoshwa ratopota zuva wachitenda
saka ndazona aimuka musikana wangu akazotsvaka lift ipopo kuitika lift kusvike pastation yacho yazindo pano wakudzoka ngatichienda wachende kumba kwaya watosvipa tasvike ikweyo takunakisa pamba pacho kuti pano ngapo zvakazvi chisarai muri panapa zvakuchimboende pamba pangu apo pamba pambuya akepo zvakanaka takasara takagarapo iwo woenda kwenguva ariyo zvionawo zvosusurukira zviya ndauya zvimutora kuti tichiende kumbai ngatiende ndinondi tipinde mumba muya tapinde mumbamo kumba yacho inomupanda apa saka takagadzwa ngomupanda wokutanga wacho tachizoti garei ipopo tiri pamupanda ipopo apo kutanga wacho tochise dziso kune ng'anga yacho iyi kuna mbuya ari kuite basa mbuya ari kuite basa anga achite basa tiri kuona muite basa renyei pane dho apa rekushende iyo kuna mbuya ari kuite basa rayo isusu tiri ngoni kusaka padho baba tiri kuchinangisa tirimo kuise kuna mbuya iyi takariona kuti bhegiri yai takanongedzere zviro riyai ndino izvo pana kuda kunya ndokuramba babe pachapana baba bhegi ndiri dii mbuya yakachitopedza apedzere kurongedzesa airongedza neanhu awa akachitopedza akachitoamba kubvunza ari ikweyi zikazi imwimwi ndimwi makarese bhegi mubhizi tikati ho mwairasire mubhizi kudai mwanga musikachadi zvemachiyazvo zvimotaura zvose izvo mungai mwakadini mwakauya nazvo kuwenze pamusha pano apa iyi ndinoti pamusha pano kazvino pamusha pei pana pamusha pasafaniya eva sinzi inini takambe kubike madoro edu tikachine mashaya tichitambe ngoma dzedudzo kumakore hari zvingobuda sairo chiti pamusha pangu ndinobve kwakati ndinobve pasafaniya kusaka ndaizopasiya sei saka ndakaisikachazvidi ndakutodi nangu ndakutozvira se mudziya sematauri ndakatanga edini ndano vatsire kuna matiri ndakasika paziva panapa munondiziya werini ati handinozivi hino ndade kuzviuya pano kutamba kuchiziya pano ngendai mwana wanyuma wauri kudini wauri kunditaurirei kazi zvakanaka hino kugara kwaitako nguva yesei wakude unozobhadhara unobhadhara zikazi ho unobhadhara nokuti shairero raikudini raikuchengeta pamusha pakopo ngati zvakanaka taurei kazi hauchadi zviro ngati haichadi zviro ba handichadi hangu zvosi handichadi kazi raiti unonde gumire ng'ombe nembiri gumire ng'ombe nembiri ndikati mwandiyanyira ho mwanyatei mwaindichengeta kwaiwa mwandiyanyira zvikazvikupa zvakanaka unoza apo sere ng'ombe sere ngati dzakatonyanyahe kana dzakazoite pondo shanu ng'ombe shanu io dzakazokuraai ng'ombe shanu oraita bvumirana zvidzabvumirana zvinezvi unorara bvumire mapuseni ndisati tabuda mazuva motorana neiyi musikana uno wauye kutorawo mukwire motikapinde kodii konangise ng'ombe dzeidzi vataura dzeidzi nongasizona ndiri pano zvakanaka bibibi fumire mangwananiwo kuchakatoti ndiusiku kusvikatirirapera wakuda mbuya kuna siku waona kuti usuku wawangaya kuzerenyaseiakavakumane unzira zviya nyamasi handisaizi asi iye zvinhu ndikachinopisire zvona ndimupurisa wamambo ndokuchimuona manje mbuya ndiwaya aikona musiwo weva wete zvakanaka takusvike pastation takauyaku wasvike pamba svike pamba pangu wakupinda taurira nemudzimai wangu kuti wandashandurwa mudzimai kwendakaenda zulo kuya ndakasvika ino ndakashadzirana nambuya akati kwazi shairo raikuchengeta ino mazuva haucharidi kusaka unoribhadhara ino unobhadhara ngeng'ombe shanu tatozobode matemba ainge achidira kati wandei kudarika ipopo zaide zikawanda hino tatozishanu hino apeno unofungei mukadzi oti baba pedzai zviro ndozvinakatauma akarara achirwara pedzai zviro zvakanaka ndakatorana nawo
namusikana uya kwakutenda naye kudanga tasvika kudanga kuya kwakutambanizaa tikati mombe iyo neiyo zvakanaka ndazviona right tapedze kudaro musikana uya wakatochaya foni dzake kuchiise kuna mbuya ikasi mombe ndadini ndadziona kasi kasi zvinonga mwainga mwakunga kukakatidzana apa mwaikakatidzana pakuti apa tikasiita tichiti inonga yakaite doko haizona sekuti ingaite mutengo ndinozoda ba ino zvakanaka tagazisa wazoti iyi yakaita tikati ndakabvise imwe nendasikati ndibvise ba ndakapa kuti ngandipe zvidini zvipere wakupa wakupedza ndapedze kuapa kuna musikana uya kwakudaidza bhaya wakadaidzwa bhayawo udaidze padanga apa kwadaidzwa bhaya asweya kutaurana ngemari dzo ndazia zvakanaka ndationa ndibhaya bhaya aziona ng'ombe dzetu ari mukichini mwangu akati ndoda kubvise mare bhaya uya wakabvisa mare yake ketu mare yarwi zvitoni musikana wawo wakadima musukuru yadaikwa ndadziona mare ndadziona zvakanaka kwatopedza musikana akati ndakuti ndakutoka uyu bhaya unoyu akati nini ndakuchizendepi ndakuende kunedziwa kuti ndichiende kodini kutaura kune mapurisa kuti tione kudini tione kusvito rejiswe kumapurisa kwashandiyo ichi wafundo iyi ndiyo tsamba iyi ndiyo tsamba iyi yakabharwa iyi Ripi? Isso que não é polícia, isso não é polícia, porque não tem muito mais. Como muito mais. Magume. Ndatuma. Pamusoro manhanga takuti mutibatsirewo mabatsirire emwakaita baba zvepawani zvezwa wani mutukuwe Oliver zvenyumba mwakaita ndakaona baba mutukuwe ari kuuya umba kwangu. Baba mutukuwe akasvika natezvara wavo akasvika kuti amanhanga taikumbirawo rubatsiro. Ndikati rubatsiro ngerwei? Ndikati mudzimai wangu uri kurwara. Ndati zvakanaka ndazwa. Hino aripi? Ndikati akufamba haafamba. Andoripai? Andoripamba. Ndikati inini manje ndinotaura manje ndanamata pana. Asi izwi rangu riri kuntaurira kuti inini wamutukuwe natezvara venyama munongoreurirana muri mwega kwamunondogara muri mwega ndisipoinini moreurirane kundofamba kwomuri kuita nepezvakatangira urwere. Ndekuti chendaona pana ndaona kuti inini paimboitwe zvimaisiri asi pane machira aripo nezvimwe zvitubu-tubu. Machira anaya ane chimwe chino chendiri kuona kuti mai amarwari ari kuita. Ndiri kuona kuti mai airara nemurume usiri murume unofamba netsoka kudai, asi wairara nechidhoma ndochasakise hosha pana mai. Amutukuwe akati handina chendinoziya. Ndikati izvozvo hazvineneni ndotawo zvandiri kupuwa. Ndikabvunza akati zveshuwo aite maronda, pane ronda riri panhengo pavo. Ndikati iro ronda irorero zvakatobvira kare zvichiitika zvinosaka chazobude hosha munoiti ikenza but ndope zvakatangira. Tikati hinotodini? Tikati apa zvaakuda kutoti
mwapedze kutaurirana nemasitesara enyu modzoka futi papi panapa. Saka akaenda angataurirana angadzoka angati tapedzerana ndati mwapedzerana hana kuzoti mwapedzerana kuti ndekuti anga azenga aende kundotaurana naye neizvozvo. Saka ndakatangoite basa rangu ndikati zvakanaka amuchikuendaswa asi machira nezvimwe zvacho zvamaishandisa chizvibvisa ipapa kuti maona vantu zviri kukonzeresa izvi. Angati ndochitoti ndizvo. Ndati aiwa itai kuti ndizvo. Angati ndochiti ndizvo kuti padzangurwa. Ndikati saka ini ndichatera chiendei mumba kwenyu esi ini chenomutonge choti handipinde mumba menyu imi ndimi mucharongedze zviro zvenyu. Marongedze zviro zvenyu ini ndosvika ndono zveshuwa zvino zvese zvapera here mumba. Akaita zvino zvavo angauya anhu anga akatiti bububu mukicheni ndobva ndasvikawo ndotarisa ndikati ndizvo izvi ana umbozvibata. Ndakatotore mvura ndikati ndakunamate mvura iyi zvino izvi zvinode munotonhorera handina do nditaure zvakawanda. Ndakandoti kuti zvifushirwe izvi kana zviraswa mudondo izvi zvinouraya izvi machira. Angati ndainotambe manje zvawo ndati zvarisindei nazvo. Vanga pane nhekwe dzanga dziripo nezvimwe zvadzo zvitukutuku here zvakaita zvimapfumopfumo nehane zvimwe zvimachira zvanga zviripo handina kuone gona hangu. Ndakandoona izvozvo handioni asi mumwe endaiwanato ndikati hamuna chasara here mumba. Angati hapana. Akati kana masara nazvo kana mandipe izvi handina chekuita ina handiendi ndindoti pazvino zvenyu izvi ndapedza nazvo chinotoitika musaise panopisa. Saka pane njuzu ndomunoziva kuti panodini panoera pane njuzu. Angati aregata chinopaziya padzasi pebhiriji. Angatora zvino izvo zvakaenda ine ndakandosara handina kumboende kumvura handina kumboendepi ndakasara ndiri mangaenda angadzoka ndindoripo. Ndo mashandiro endakaita inini zvino zvokwamutukuwe zvekuti tizoziye kuti zvakadini kana zvakadini handina. Ndope ndakagumira kusvika nayo ndichindovabatsira kuenda kwaakaita akauya angadzoka anganditaurira kuti tasvike kuna mbuya ati kuna Zefenia. Aya hanzi mbuya ati kuna Zefenia kwendakatorwa mombe dzangu dziye inanombotori mombe yavo kana chichao. Zefenia wanzi wagara achikusenzera. Hino kana usikadi unotipe mudzimai kana pasina mukadzi wotipe mombe. Saka mombe dzanga dzazi 12 saka ndazoitori zvazo zishano saka dziri kuenda. Ndikati indinei nazvo handina kumbopinda kana kuone musikana wacho kana kumbogara padare ravo. Akandoenda akaite zviro zvavozvo kudzimara ndazvi ndatozoona ndozotoona musi wechita chipiri ndotopurisa munhu ndoti wasa upenyu hwangu hwese asi ndakambogare pabonde ngekutongwa ngechiprofiti kusvika ndachembere kudai ndakatanga ndichikatoka asi ndakaziva manje kuti remote yarohwa ngekuti isusu tachiprofita hatitauri kuti pane chidhoma pane nyanga inouraya munhu tinondoti zvipere zvakadini esi taiziva kuti pane kutaura. Saka ini ndaiona kuti ndopendakagumira changamire dai kwanga kuri kuti zvinobvira hazvina zvinotyisa izvi kundowirirana kwawo iwawawo ngaataure nezvino chaizvo zviri kude pachena sahwandirana zviri pachena zvino zvakasvika zviro zvakasvika ndoti ona fold iniyo chinokokatai ndizvozvo chete zvetinomira izvi. Imi mowirirana motaurirana musarambana baba padani pano baba hamuzivi handimuzii imi muri tu tauriranai zvino izvozvo zvogadzirisikana kana muchirambana izvo mombe dzakatorwa Zefenia makati ndakazwa hanzi uda kudzoswe kumandarwe ndokwendakazwa ndozvaindiyachita kuti hanzi Zefenia udaiswa mandarwe wandinonokera nanzi makapondoonere mbuya ndaitaona mutuko ndoyachiuya nemaripoti semurapi sen'anga yawo hanete ndakambotora kana mombe handinombopuwa chendakaita ndakati inini ndoti munhu wandibatisa madhaka kumwa mvura zviro zvakadai akandipe $60. Very true. ndokuguma kwenyacho esi taidokumbira kuti musa handisi kutonga please musaremedze dare nezvino zvemunodini zvemunoziyana pedza inyaya ndapedza mwazvita wamukana wenyu mbuya
pamusoro idare rekadi ndinozwa zita rangu chairo Rechikwambo ndio mbuya mbuya bora ndio vebasa ndio yakaro pamusoro idare ramwana handirambi kuti pamusoro mbuya musari mwasanangudza mwauya nani ndauya ningororo wangu nimuroora wangu cheti hapana hama yenyu akwanise kuuya waba kuti izwe mashoko ayo hapana ekumurume wenyu akwanise kuuya kuti azwe mashoko ayo ndiwo ekumurume wangu mwana wangu yena nimuroora sabhuku wandipe go ahead kuti mbuya endai pamusoro yagonzo mbuya vakatuma nhuma yakatumwa mwanasikana wakatumwa uno wasaripi wakayo kuno mbuya abvunzei pamusoro idare muchachizwe pane mwanasikana zvakamira sei handitika pamusoro idare handirambiwa kuti amutiku akasvike kumba kwangu ndinobvumirana nazvo chekutanga ndiri kude kuzive kuti amutiku ndakambosvike pamba penyiri amutiku ndindakakurombesa here zvimachirachira izvi ndini here saka ndakutaure nyaya yacho zvakaitika apa ndezvekudai inini ndiri munhu unonamata chechi yezviratidzo zvaapostoli ndinonamatira zvendinonamatira ndiri muchechi yezviratidzo zvaapostoli ndakaone mumwe murume ari kuti gogogo pamba pangu ati gogogo pamba pangu inini ndanga ndiri musejari ndiri kunamatire vanhu vanga abve kutaundi zvadaro izvo muroora wangu wakati wakamhorosa murume uya aine bhegi rake ranga rakati saka amumhorosa kudaro wakati ndipo here pambuya bhora ikazi ndipo pano mbuya bhora wanonamatira ikati ndipo pano saka inini ndakanga ndiri musejari vanhu vakabuda musejari kubva aenda kudaro ndakakumure magemenzi angu ndobva ndabuda ndobva ndachingamidze murume uyeyo pazuwai akati pazuwai makadini ikaitira nana mwakadini zvapere kudaro murume wakati ndipo here pambuya bhora ikati ndipo pana ikati muri kubvepi netime dzadai ikazi nini ndinokubve kubechnaf bridge vendokubve kubechnaf bridge ndiri murapi unofamba achienda mumasejari mwanhu wekuti muchechi mwedu mwezviratidzo tinopana nemajuti ekuti kana kuti tikanga ndaendawo kana zvakaiti kubhowera kuti anhu ezviratidzo zvedu zvemachechi tinopinda mumasejari mwacho tichiite basa ndakangozvifunga kuti ndizvo saka murume uyu wakanditaurire kuti mbuya ndine vanhu vangu endiri kude kuti ndibatsire inini kumusha kwangu ndinobata ndiri kwachiadzo ndinobata ndiri kwachiadzo ndinozi Zakariya tobva ti zvakanaka tikati saka mwabve kubechnaf zikazi endabve kubechnaf tikati saka vanhu vari kuyaya warudobatsiwa tikazi mbuya warudobatsiwa muchazombona ndakuabatsira vanavo zvokutoti izvozvi izvi wari kudotosvika maimai murume waitonga nekutokonitana neanhu ayo anga ari kubve kwamutambara kuno saka inini ndobva ndati zvakanaka inini ndinokupai hangu sei asi kuti ndiregere kukupai zvine mutemo kuchechi kwedu ndo zvikunoitwa asi wanyanyawo kuzosvika hwaho sei saka inini ndine murume wangu wakafa baba munini angu ari pamberi asi handichatauri hangu nekuti ngezvechechi ndobva ndapinda nemurume uya mumba ndakati sejari yangu iripo mudhaini murume uya wakati nditaurira akati mbuya izvezvi inini ndinototi nditomubatsira saka inini vanhu vachauya munomu wachagara hawo apa ini ndonga ndakagara ngepaseri apo padhoa
dhoo rangu rine keteni. Iye wakavhura dhoo rangu ndobva apinde ngepaseri pedhoo. Ini ndobva ndachiti zvino anhu acho akauya munoanamatira sei? Wanhu murume yobva ati haani munonamatira. Nguva shomanani ndobva tazwa kuti gogogo komeni muroora wangu ubva ati ndiani kuzikazi ndini ndini muroora wangu wabva abuda obva achingamidza kamukadzi katsvuku kafupi. Kamukadzi ako kati mwakadini ai kazi pamusika waita umwe murume pana ndikati muroora wangu pasvika wakaita sei zvikazi muprofiti wanga aine bhegi kazi wasvika kazi ndiyo ndiri obva anoke dhoo. Ine ndiri mumba nemurume uya takagara pasofa abva anoke dhoo ndobva ndabuda ndobva ndati kwaziwai pindai mumba. Ndobva ndapinda pendakagara pasofa kudai kamusikana kaya kakasvika kochingamidze murume uya kwaziwai mwatosvika murume uya obva ati tatosvika wauya nawo here anga kazi enda uya nawo. Anhu aya angasiwe pamapuwe ngepadhuze nelanga rangu paka asiwe pamapuwe kudai mukadzi kai kakatoti alright inosejera icho mapuwa here kazi ndapuwa kaenda kabva kaenda kudaro kaenda kotora arume airi akasvike mumba mwangu gogogogogogogo arume aya obva asvika ndobva ndati kwaziwai arume aya akati kwaziwai ndobva ndatopinda hangu kanhuma kaya kakatora baba kamukadzi idoko obva katotanga kutoti kaisenzese kuti mbuya tatodini tatosvika vanhu aya vatogara zvikazi kwaziwai wazukuru ava akati kwaziwai wazukuru mwazvionazve iwewe mzukuru ndini ndatume nhumwa yangu kuti ende kodaidza Oliver endodaidza Oliver nesene macho zvese nemutupo wawo akatorwa ndiko ndiyo murapi ndikazi ndinda kudaidza ndatumwe nhumwa yangu kuti iwe Oliver mumusha mwako mune chikwambo chirimwo ichi wakaprofitwa iwewe ngemuprofiti akati endorase ipi kurwizi runozi ani mubvuwe kudini mubvuwe. Saka iwewe wadaro zvezvo wakatore chikwambo changu ukaenda korasire murwizi runozi mubvuwe. Saka inini mumvumvu saka inini saka chikwambo chako chawakarasa ichocho murwizi imomo chandauya chitori muno bhegi rako riri muno inobvumirana nazvo here Oliver mutukuwe kuti iwewe une chikwambo. Oliver mutukuwe akati momba ngazi saka urikubvumirana nazvo here kuti bhegi rako ukariona unoriziya here ndiribudise iri. Oliver mutukuwe uyu wakabuda wakangoti sumukire wobva ndozwi pisi yebhegi racho zikazi homba bhegi rangu ndariziya ndiro iro zikazi saka chibvise mairi unobvisa kuti bhegi chikwambo ndiri uchiziya. Oliver mutukuwe wakabvise handizivi mari akabvisa wakabvise mari akatsveta zvikazi alright saka taakwenda nenyaya taenda nenyaya saka inini kuri kuziya kuti chikwambo changu chenanga ndakakupa kuti upone
wechichengete mhuri yako, wechiita sei. Omba zikazi saka izvozvizvi sevenia kwakude chinyi pfuma yake ngekuti wakachengetwa maningi ngechikwambo changu chendakakupa. Zikazi omba ndiworizo. Saka zvodaro zvizvo akati saka chiti chajiraitizwe. Profiti uyu akataura akati nini mari yandiri kuda igumire mombe. Oliver akati igumire mombe ranyanya. Akati vane ndoende pasere. Akati ni sere dzanyanya. Zikazi iwewe Oliver urundipikisa wani kakosho kake murume wechiridza. Urundipikisa. Zikazi ndinongaiti ndite sezikazi bani zvadaro izvo kuti pamombe sere ipo papo. Ndinoda kuti takatore bhegi tore chikwambo chako. Oliver mtukuu wakati inini handichitoriba. Chitaura izvi munoda zviri nane sekuru. Murume uya wakati inini ndode mombe 5. Oliver mtukuu akati omba zvakanaka mombe 5 ndinodzibhisa. Saka zvadaro murume uyu wakati zvakanaka Oliver kuti wati ndinobhisa. Ndichatuma futi nhumwa yangu iri kuturika kamukadzi kakaiturikira Oliver. Wati mombe 5 ndinobhisa. Saka ndiri kuchita kuti ndichitume nhumwa yangu iende futi newewe Oliver opuwe mombe 5 dzinodongedzere nhumwa yangu iyi. Saka inini watokedzere nhumwa yangu ndinozoziye zvikuti zvikazi ndi Oliver saka mombe 5 dzotandongedzere nhumwa iyi ndinoyanadzere pano. Murapi uya akati usandiendere mberi handizoba adzui pano papamba panapa dzinouya unope nhumwa yangu inoziye zvikuita. Inini ndine mamoti kangu endinotora ndiwo mombe dzangu. Zikazi obva ati zvakanaka akagutsikana. Oliver mtukuu ndi munhu wanga inaye. Obva azoti ngatitomboenda timbofurwa kemheko ngokuti nguva yanga yanyanyisa. Isu tanga takutobatwa ngehope. Zvadaro izvo Oliver mtukuu wakabuda nemukomana uyu kuende kutumapo kwanga akambosiyiwa kuya iyi. Muprofiti uya wobva atoti kumure izigemenzi rake mubhegi mwake isei. Obva ati uya ini ndakwenda. Ini ndakwenda mbuya ndatenda. Mozomwa Coca-Cola ndionini $5 ndobva handikandirawo. Tikati mwaita zvadaro izvo obva ati mbuya izvi kumadzakwe nekuma 3 ndapota mbuya mopawo anhu angu aya ngoti abve kwamutambara. Mozopa vanhu vangu mabhurangi pekuti aone pekurara. Indobva ndati anondorarawo zvamusejari. Nhumwa iya ndiyo yakazoti anhu aya auya ndakazototambidze zvimabhurangi kwafukidza anhu aya. Nhumwa yobva yakarawo payo ika. Kwaitoti njenjenje ma4 o'clock Oliver mtukuzi wamutswa ngenhumwa iya. Hambai tichopuwe mombe dzino. Hambai. Ndakazozwa anhu aya apanze akuti mbuya takwenda. Ndikati zvakanaka enda hini. Inini ndope ndinogumira. Ndakachizotoshanisika ndakuona Oliver murume uyu nemupurisa akuya achiti mbuya mune mhosva. Ndopa ndabvunza kuti iwe Oliver mtukuzi unondiziya here? Akati handimuzivi. Ini babai handisaitoziva futi. Pamusoro mudzapi tisataisa iri KuDare. Ndaida kuzwa kuti ndiwo mafambire mwakatara mtukuu ari kutorwa ndikuya wako. Matsananguro yaite musharuka uka takafamba takabva wako musi wa 4 August toona undidaidza musharuka pamba uya unomufana ndosvikapo akati tadaidzwe iye kumatare kwambuya bhora maererano nenyi akati tsamba yandonyokozo uyai kuno kumatare Oliver zvezwa ndikuru ine chobvunza musharuka wangu kuti makambosvikeyo here kwetiri kudaidzwa kuti Oliver zvezwa ndikuru akati handisi kumbosvikeyo ndashosho hamusi kumbosvikeyo kuti iri n'anga kana kuti chiprofiti inoziya first name yenyu nerimweni racho nerimweni yacho toti chiprofiti chinoona
right zvadaroziya takati zvikutora nguva tichipamba pamusharuka takabva kuendana pasi 2 panedziwa tasvika panedziwa takasvika pa22 then 22 tongoti gare tabve pa22 po takazoenda kwana mbuya bhora iyo tasvikeyo takasvikayo mbuya musikana wamboti chimbomirirai uku mbuya achiri kumatare matombo right tasvika ipopo after 20 to 30 minutes iye musikana wamwe yakanga yoyoneyai kati ahora chiuya tapindemo magari akaiswa pabonde apo mwese mumba macho makachingwa majira akaiswa manjiti anei apa mupanda wataura musharuka uri paingani mupanda pane keteni iri apa kati unovhurika kuti mbuya tagara kudai pafuro magari takaitano tichione bhegi riyo mberi kwakagara magari kane muriyo bhegi nesaki zvino ndizvo zvitakaendeswa mumvura zviriyo ndichionanisa takaendesa nomufana uyu pamvumvuyo ndichoti ndene musharuka zviro zviyashoswa iyo zviri apa izvi zvakafamba sei kuzviona takusvika mupfungwa mai tasvika ikweyo akabvunza kuti iwo ndo zoizwa right mwauya uno ndindamudaidza ndiwo mbuya right ko ndindamudaidza ko zvinhu zvenyu zvamakatumira uno zvasvika mami chaonere mbuyewo tayaona akuda achititendera kairi akabuda achititendera kairi kudai akapfeka machira ake manje kahope kakasara pichaliko akadzika tema kuchira awo akanga akadzika achitenda akatita magari akati aruma akatitendera kairi kudai chibuda ari muketini mukudai zvese zvaitaura mberi kweketini isi tichiti chindori sikazi iwewe zoizwa wani wakandicheta unoini waindishandise makore akawanda aya akati ini ndaidike doro rangu zemanzozi kutaura kwaita kwemakore akawanda saka ndaona kuti iye handichatsikwanisi saka rikaindoiti ndotsvete ndandingandioni saka akazvinhu zvezvo mukatumira zvasvika uno ndiani ndakabvunza kuti ndiani imwe mbuya imwe musharukawo wakasvika uno here kuti atore zviro zvekuti zvizotuka uno akati kwaita haasi kusvika uno ndikati shoshuwa haasi kumbosvika uno akati haasi kusvika uno ndikati saka zvaita sei kuti zvisvika ndikazi munhu uri mugona uno ndozefenia ndiyo ndiroseenzesa unozefenia unovhi mount darwin chikole zefenia unovhi mount darwin chikole ndio uri mugona rangu saka wakandiseenza kwamakore akawanda zvoizwa wani mutikuru ndichimurimira ndichidini ng'ombe dzechiti tukutuku nhasi unowakuda undidhambe kuti asi ndakakushandira makore akawanda right muripoke akati 12 ng'ombe tanga ndio mbuya right 12 dzandinyanyira akobva akati sere akati isere dzakandondinyanyira stiro odzoka akati 5 zvese akataura kuti zvese naasikana zvese ana akadzi ariyo ndaitoita asikana iye zefineo iwe wabvunza zefineo munoti musharuka wamunhu here kakomana kakadai kane ndebvu onyepe kuchema aya musharuka neiye musikana wawo takaenda nayo nehanza dzacho yanga iripo akati isusu ati takamboni izvo zvakadaro inde chotwati asi takamboni izvo zvakadaro musharuka akati anga abude timone inini nemusikanawo nehanza dzake tisakati isati takamboni izvo zvakadaro ati ndowe mungoni Wachobudiseri mumone akati ngabude ndimone isitikati aiwa anokenyuko nyarai muse mwana nyararai right zvadaro zviya akati panapa oite semadare awaitawo panapa munofumire kutaura mwanasikanawo muka pana mashashi yakubuda then mubate nguva yekuti muende koone ng'ombe mwaone ng'ombe dzo ndichakupe mushonga wanokupa musikanayo wapangidzirwa ng'ombe dzose kuti munhu ndakamushandire makore akawanda ndode madhoza mairi aindishandisa ndiwo nematsiru 3 for sure takauya nemusikanawo vanga uri musi wa4 August ndiwo takaendeka 5 August ndiwo takabva chachiri Friday tasvika uno kwamurare kumbai otaura pambapa tafambe zvakadai tadarika taende kune ng'ombe kwamurare tadarika taendeyo ng'ombe dziya wakapangidzirwa musikana yamadhonza aya nematsiru aya echitotaura kuti iyo musikana wotora imwe naimwe ichipfirire mvura sekutaura kwaangaita nembuya ichipfirire mvura right zvadaro zviya right mbuya ofonera mbuya ng'ombe tadziona mbuya we akati iyo inonga yanga yatsonga inda ndiwo mbuya yacho communication dzawo dzaaita nemusikanawo and pama WhatsApp yenye mafoni anonga echiri idzo dzonga dzatsonga akapinda sese akati ambuya saipesa ndidzo chaidzo aya watakazoona kuti sorongo wapfacha wasvika ndobvunza muropa kuti bambo akati ubve kwamutari morning side ndoko ndinogara wakati harare asi mombe akadzikwende kani mune mabhucha mwamutari kasi ndine ndoite zvemabhucha mwamutari harare ndoko ndoite zvemabhucha otoningirika otodaidze anoclear
phone number yacho mbuya akatipa unless ili fake asindakati ku message paiko kisha isikubuda phone number yacho zvese zilimo mumabhuku etakanyo ya mbuya kuti isiye phone number poka apo takaipo ngemusikana imwe ilipo ya apo ilipo futi apo ine yakawanda asikuti ainyepa waika fake pamsoro hatisi kuti panapa tiri kuti mupindurane zvamwakaitirana muchitorana mabhegi mwakaitirana kuti musina kuitirana musikuitirana. Mbuya bhura murumo wakachene musoro wati musapedzere dare nguwa mwabuya nenew twist kudare yekurambe zvamwakataura mwakutaurana neushirira namutu pepe inini ndotaura zvandakaona ngemadzisangwana handitochi kupisirana nemudhara waivo mirai musataurana nemudhara yena anhu ndinotanga ndakuza mutuku amutuku weanhu akamuprofita imunhu mwasvika nemusikana wanga ari munhu womurumezi munhukadzi nyararai mbuya nyararai ndiyo mbuya yachiprofita pamsoro chimbomirai amtukuwe chimbonyararai pamsoro ndiri kukumbira musharuka musi muzenyama nhanga mudaro abude mudari halo ifunga samba iri panapa manyorwa yacho yakaitwa kubvuma kwacho yakazi vai mbuya bhora apeno ndi mbuya bhora yayo dziripo namba dzacho dziripo handina kusungwa namba dzacho dziripo inamba taura inamba dzacho dzakanyorwa ngatite dare rimwe hazvine simba musati kufundisa dare rino zvokuita saka dare rino zvokuita tine many ways anhu emumbona akagara paamwazi kuti akamira sei saka musaya muine pfungwa dzenyu dzekufunga kubhobhaba vasikabhobheki hapana kubhobha ndinokuteere channel yacho nyararai mambo apotaura 0784 foni yangu ilipo ambuya bhora mbuya bhora chikonzo ini ndinosenza kuti ndakaroguma chikonzo mbuya bhora chikonzo eka azuya nemunhu kwambuya bhora chikonzo ndokunyorwa kweyakaita kozuya kuna muchidzi awanda kana kuti kuna nhingiwa kuna mbuya bhora chikonzo kunekatuma akatituma unaye kuna mbuya bhora chikonzo zvinhu zvako zvakasvika ndoti uchimbokubvunzai inini ndinobve kwazimunyu kuri unozviziva bhegi iri riri kuno bhegi iri unobva rauya kwakwabude kwambuya bhora chifunga imwe dzabasi kuti mbuya bhorai akaifa tonoti tibatsirane pamusoro iyi tonotibatsirane pamusoro musaita anhu ese ari panapa fani mirai anhu ari panapa ese aya amwe ajena murembo amwe ana enyu amwe azukuru enyu amwe akamukurira saka natiri panapa tidi zvemafanizi hazvina zvemafanizi ngombe 5 dzakakliwa same day
mombe 5 dzechenda mirai hatisundira kutape nguva ndasikumpe mhosva mombe 5 dzakliwa poite chinyorwa chiri kutare kuti iwewe Oliver zvetwa wani mutukuwe uri kudiwe kumatare kwambuya bhora kana zvichibvira uya nenhume iyoyo nhasi zviro zvewakaise mumvura zvakasvika ndikuerenge tsamba ngemusoro ndozvakanyorwa anhu ouye kumba kwenyu anhu one zviro kumba kwenyu imi mobva mwataure kuti kune munhu waibatsira wendisingazivi kuti wakabvepiba wendakaakomodheta inini andiye wakatore zviro zvazvoitwa wani mutukuwe mumba mwangumo ndakanga nditoripo dhiri rakaitwa pamba penyu hamuzi kutaurira sabhuku kuti kuna aenzi auye uno ari tokumbora panhu pano iye murume wamakasirwa wamakagarira chaiye chaiye unotonge pamba penyu paya hamuna kumutaurira ngoti zvanga zviri zvekuchechi zvakuchishupha dare ropinda saka pinange pamurume penyu unoti mbuya azi kunditaurira mukadzi wangu wana unditaurira sabhuku wakataurirwa here kuti mbuya aya ndiro zvaitika pano sabhuku kuti handizine kutaurirwa ba odho kwamama ndaide kuenda isabata rangu handikwanisi asi endai mozwi kuti mbuya aya akazvifambisa sei ngekuti kana munhu echipinde muvhileji unouye pamba pako wotora naye uende kwasabhuku haasi kusvika pano saka zviro zvavo zvakaite kumba kwawo gomirai ndikuchangamire kaere uya bhora yagara itori mbavha ngaatotitaurire munhu waakaita naye dhiri waari kunyepa nepane nyaya iye une dhiri ngekuti inini handingangosvike pamba pavo chakupenguva machira akadini mukorofiti iyeyu iye une dhiri rakaitika kuti azotume munhu nebhegiro yangu iri panapa namba iyo iri pabhuku yaifanire kuringa kuti mbuya abude mundaro namba yaifanire kuringa tobva tafonera munhu wobva atirwa munhu saka namba yadzima sei yaifanire kushanda namba iyo kuita kuti mbuya abude mundaro saka yakloswa kuti ngeyaonda haisi ndaya tombope mwana wacho timbozvaoyo kana totaura iwo inini ndiri muroora wambuya bhora awarapa zvandiri muroora wambuya bhora takuzwa kuti sekuru aya akaugara paya akaya kuzorombera kwambuya bhora hapo pakliyo jana kuti tifamili kubatsire mbuya ako kana ari mazvariro ako here already atobvuma kuti bhegi rakanga ririyo kumba kwangu akatoriona aya nesati zvese usasatoshupika ndipo utori kumasure achiti ini ndinoti muprofita Zakaria zvandiri muprofita unoti Zakaria akati ndinonamata ndiri zviratidzo inini murume yandini ndakamugadzira apinda pageri wakadini chimacha kutaure chiko musadaroba akundikara taurai saka muprofita wepakapinda pageri akati rugare ndo masvikiro akaita ati rugare isusu kurudzira tizoti garuwani chikai asvika kudaro ndikamuti kaziwai aine bhegi asi bhegi rimabatiro anga akaita anga karibata nemuoko wekuruboshwe kudeso but bhegi ro raratidza kuti bhegi hombe ranga akabata anga tinorisa apa pake akaripatodai akaripatodeso bhegi zvikasi ndokumbira kuonana nambuya bhora ndikati pano ndopambuya bhora arimo anga ine vanhu vapangwa chisungu asi adi nake aripo ndakapinda mumba ndikati mai murudiwa
Bora. Sezo munare kuchechi kwenyu. Mwadinga kuchechi kwenyu ka. Mwadinga kuchechi kwenyu. Wakati. Iri kuchechi kudira ratidzo. Chigare. Chigare pa. Bati asiri kubandiri kubeti na futi. No gari wachiadzo. Kune chechi yenyu. Kuna ere kuti mufonere kwachiadzo. Akulapo kuna mufundisi wenyu. Alright. Kutresa kwetamboita. Adika. Nyaya yedu mafambiro etamboita nayo. Tambono kuti nyaya yacho yamboguma pamunhu. Tambono kuti nyaya yacho yamboguma pamunhu. Kupeba kuti mombe dzakaende kumba kwenyu. Hadzina. Kana kuti mari yakauya kumba kwenyu. Hakuna. Kuende kumabhaya zoti nandizvi. Hapana chinoziva. $5 zemwakapuwa yanga iri yenyu. Yakaitore kutoti mbuye muzumwa. Thank you, mari yangu. Anuombe $5 zini. Papa pangu netanga remonda ndina. Ndaka tize wenda utengesa. Uone mombe ndiso muda. Kuzofamba hauna. Mtukuwe yakungofema mbichana chikomirire mutemo. Matsamba